TV atibatike zvechopu yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi ndiri kutambira news dzinosiririsa nawu dzandingangoti bad news dzandiri kunzwa. Iko zvinezvi tiri kutambira kuti Comrade Traore vakasungwa nezuro kumanheru kuma-around 10 ndo time dzavakasungwa. Chinhu chinoitika ndechekuti pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichitaurika. Obvious kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zvanga zvichangoitika, but vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kushamisika. Everyone is in shock kuti muri kutaura kuti Traore akasungwa hawo anga ari kupi, because vanhu vaiziva iye Traore achitaura kuti zvoni ari in exile and ari kugara kuCape Town, but zvakatoshamisa vanhu vachinzwa kuti Traore abatwa ari kuZimbabwe. Vamwe vakati Traore takamuudza kuti ukangotora one step uchienda kana kutoilet kwako unongoerekana wangobatwa. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvichingoitika. Kune vanhu vakawanda vanogara vachibvunza Traore wacho akaita sei. I think Traore tongana takadingirina most of the times, taita even ma-interviews naye tauti Traore what is next, chichazoitika, because munhu wekuti iye aiti ari kurepresenta VP Chiwenga. Chimboona Traore nemamwe mashoko aitaura mondiudza kuti zvinopera mushiri kwakaenda uku. Mai Muchinguri ngatimbovavhenekai tutaura nhau dzemadrugs. One of the key persons that have been moving drugs muZimbabwe ndi Mai Muchinguri nemwana wavo anonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. So ndo Comrade Traore ava ndo type yema-messages avanenge vachipusha, mafambisiro avanenge vachiita shoko, ndo zvinhu zvavaitaura. That's the kind of gospel ravanga vachipreacha nguva dzese idzodzo. Zvinhu zvakangooma zvinongoitika. Sometimes unoshaya kana chekuti naye kumana unosara kuti utaura kuti kudii kana zvinhu zvinge zvidai so. But I remember 4 days ago ndichibvunza ndichiti, so Comrade Traore, what is the way forward now? What is next? Because when I Comrade Traore, mimi vanga muri kusapota VP Chiwenga, but when I kwamutare kwaitwa conference, chii chichazoitika next afterwards? Because when I zvaitika VP vatosvika dhora ita sei ravharwa zvaonekwa nemunhu wese kuti resolution 1 yapotopasa kwamutare, the next step kwakutoenda kuparliament. Saka mimi kana mukuramba muchingoti ningirikini muchingoti VP ndo varikuda kupinda, vachapinda sei panhu pakadaro zvapachena zvinhu zvakadai? Iwe vakangoramba vachitokontinya vaita kuti ayewa don't worry zvinhu zvichatoita chete. Tikati zvichaita how, and how are you going to stop that resolution 1? Ndeipi nzira yamuchashandisa imhinduro zvayo isina kuzenge ichibuda ipapo? Unoziva kuti pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichingoitika ka semunhu anenge aisupporta, anenge ari ningirikini, anenge ane sure, ane confidence. Ndikabva ndataura mumwe ndikati, so hamusi kukwanisa here kuchikumbira ruregerero pane even zvinhu zvamaita? Because chinoitika politics haisi chinhu chekuti munhu oramba mune permanent enemies kana kuti aseka, hazvirambidzwe kutoita hope wakato uchitsigira umwe munhu. But pane dzimwe nguva dzinoona kuti panapa panenge pashata panapa, since vari vekusame party. Iye akataura kuti inini zvangu honestly speaking handikwanise kukumbira munhu ane 87 years kururegerero. Ndo mashoko akataura naComrade Traore. But kuziva kwatinoita Comrade Traore kumashure kwavataura vakatombotorwa, vakatombosungwa, vakatombogariswa 2 years mukati, ndo matauriro zvaitika zvinhu zvesezvi. Munhu wekuti aigara achipusha maworks, honestly speaking. Munhu wekuti anga ari dedicated pazvinhu zvaaita, kuprintisa ma-t-shirt kudididididi. So nyaya hombe iri kunyaoningirikina iyo nyaya yekuprintisa ma-t-shirt, because umwe musi ndakatozomubvunza tikati ko ma-t-shirts aya muri kuprintisirwa nani? Zvakanzi no, ndikushandisa mari yangu, handina kana one munhu ari kundiitisira zvinhu izvo zvizvi, ndikuita nemari yangu yemuhomwe. And I was like, fine, kana muchiitisa nemari yangu yemuhomwe zviri boa. Achingoti inini I'm a genuine supporter. Vataura zvinhu zvakasiyana-siyana zvavaitaura. But pakuzoexpose vamwe vanhu mumazita, pakataura mazita mamwe vakomana ekutika handikwanisa hangu kuti ndirambe ndichingokontinya kuti ningakazotaurwa zvakadai so. I think makazvinzwira mese. I think for now tongoti Comrade Traore vamboiswa pamute, and macomrades acho ari kusungwa zvisingaite. Comrade Nyoka Mabhunu up to now havasati vabuda varimo mukati. Madzibaba eshanduko vakabatwa zvekare varimo mukati, and other comrades the likes of ana baba mapengo, ana baba mudiwa, list racho rakakurisana, na honorable Chagwiza varimo zvekare mukati. MP uya wokurekolewa naShabangu nemistake, yes, by mistake, because akarekolewa akachinzi zita rataurwa risiriro.
that MPA akarikolona Shabangu that way arimo mukati zvekare. Now Comrade Traore ndobva vabatwa. I don't know kuti ndiana chasara. It looks like yakutotanga Tanzania futi Zimbabwe because kuTanzania is happening kuti kuTanzania kunoitwa election gaizvezvi kwakasungwa vanhu vakawandisa kuTanzania, maopposition, maactivist, machinchi, pakosara ground rakaclear ende maposta anga angoiswa aiye president wacho atori sitting president weikoko ndianga akatoisa maposta, hakuna anga akaisaureke posta paside achikwikwidza. That's the situation in Tanzania. So iri kutoshamisa vanhu vakawanda that situation. Vanhu vakawanda vari kutovhundukawo kuti ime zvinopera sei kana zvinhu zvakadai so. I don't think kuti zvinopera mumusheni. Vamwe vakaendeswa koti, nyaya yacho ikazosvika ikaoneka kuti hapana nyaya yakawanda. But zvandoda ngotaura kuna vanhu vakawanda vanoteera Comrade Traore, musanyora mwoyo zvenyu. Haisi nyaya yekuti this is not the end of road. Chatosara totoningirina pa kwakutobvunza kuti what's next? Vamudisepi ndeipi imwe nzira ichatoreka? What is the way forward? Ndozvinhu zvasara kuti tese tinge tichitoziva apa, because haisi nyaya yekuti munhu aenda kunogurwa musoro, kwete. Politics ndo zvadzinoita. Unototamba uchitoti ukambodaiso nhasi mangwana vabva vanguti uya kuno iwe, wambodaiso paipa ukataura zvakati uya kuno iwe. Hapana zvokuti zvingaramba zvichiningirikina kuti munhu acharamba arimo mukati. No, zvinogona kungoitika zvemakore mashoma iwaya kana kuti mazuva mashoma vobva vamboningina sekuti munhu ayakutogara achitaura kuti ndakatomborova dzimwe 2 years life yangu yanga itori pama1 nenyaya yekuti ndanga ndisingade kuti ndinge ndichitaura. And this thing ndogara ndichiudza vanhu vakawanda, even uri muZanu PF, sanyanya usapota maideas ekuti mumwe munhu adzvanywe, mumwe munhu aitwe rafu, mumwe munhu arohwe, mumwe munhu aitwe sei. Siyanai nazvo vakomana. Zvakakosha izvozvo kuti muzvizive, asi zvinhu zvokuti murambe munyanye kuzviita izvozvo. Kuti motoona kuti mumwe munhu anzi azonzwa iso aitwa zvakadai so, hazvisi zvinhu zvakadaro izvozvo. Musasapote maideas akadaro, because you never know mangwana ndiwe. Pamunoona vanhu veopposition vachitwa rafu paya, try to reason with your leaders kuti no man, hatichadi kuti tirambe tichiita unhu hwakadai so. Like what Traore always do. Traore anga ari munhu kuti aitotaura kuti iwe taitotaura kuti tichitotsura vanhu kuti ndiramba macharowana nevanhu hazvisiri izvo, ngatimboshandisai pfungwa. You understand? So ameno ndo update ndangondingopfura naro nepanapa muri yeZimbabwe. Hazisi zvinhu zvokuti tingava tichiita action inonzi tichinyanyodedzera stereke pamusoro penyaya iyo. Zvinhu zvinorwadza, unongotaurawo wakakula down, because zvinhu zvokuti zvinenge zvichitibata. Imwe family yekuti yatoo pama1, yatoo imwe family yekuti mhuri yake ichada kusara ichidyawo Zimbabwe kwamanaka. Pakaipa ngatisangana mucomment section. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.